Ah, handiona hangu zvichirema nekuti zviri kumunhu wese, zvagara zviri kumunhu wese, saka ungangonditenderawo. Ndinotenderana newe mudiwa. Haa, pakanaka kana pakadaro maidei. Ewo ni mudiwa. Eh, mudiwa. Eh. Asi uri kunyara kani? Aiwa, handisi kumbonyara. Sununguka mudiwa wangu, nekuti pandataura newe nyaya zvanga zvichindinetsa. Ipapo mudiwa wangu, handina kumboti ndiri kunyara. Asi ingoti chete inguva yekutanga. Aiwa, asi chanongofarira hacho ndechekuti wanditenderawo ende wateererawo zvandarewawo. Mukuita ipapo. Maidai. Maidai, ndikakubata Maidai haurarame. Maidai. Maidai ndikutumira ipapo Maidai. Maidai ndikakubata haurarame. Une shuwa shuwa iwewe. Iwe, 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 iwe. Wabva kumba uchiti uri kuendepi iwewe? He? Unotsvaga huni. Amai vasara ukoko vachishupika kuti vabike, iwe uri kuuya zvako nechikomana mukuita zvekusasana kunoku. Amai ndikunovaudza ndikuenda newe. Ukapiwa mimba unoita sei Maidei? Handei kuna amai izvezvi. Haya. Pakaipa. Ita sei Mwari? Ita sei, ita sei? Hey, mhuri yangu ndoipei, mhuri yangu ndoipei, mhuri yangu ndoipei. Ngoita murume so chinja kaipa. Ndoipei mhuri yangu? Mai mwana. Maswera sei chero? Maswera sei? Ai, ndaswera kana maswerawo. Pari sei kupamba panapa mai mwana? Ah, pari nani hapo. Ndandaya kuzobvunza kuti tobikei, hamuna chekubika mumba. Ah, mudzimai wangu zvinhu zvakandiremera. Ah, zvakandiremera, zvakandiomera, zvinhu zviri pasi. Saka todii nhai baba vemwana? Ah, zvinhu zviri pasi mudzimai wangu. Ah, zvinhu zviri pasi. Hamunaona hamuna kana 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 tuhupfu tushoma twasare. Hamutorina umu. Wandakatobika nezuro ndakatopiwawo kwasaura wangu maishumba. Oh, eish, ah. Zvinhu zvakandiremera mudzimai wangu. Kana kana chibika ora chibika nyimo dzedze. Dzataiti dzakashata dzedze. Ndodzandakabika marimwe zuro hamusisina ndodzandakatopedzesa marimwe zuro. Alright, ko chibage chaicho chatairasa tichiti uyu hachisina basa chingobika ichocho. Hapasina ndochakadyiwa nenguruve kataenda kumaricho zuva riya. Kana kana. Kana pekutangira hamuto. Mudura hamuna na chirimo here mai mwana? Hamuna murume wangu. Hayi ndaremerwa ini. Ndaremerwa. Gore rino ndakanda mapumu pasi. Towapei vana ava? Towapei? Ah, mudzimai wangu regai mbonotsvaga tsvaga ndimbonoshawa shawa ndoona kuti ndinobudawo nezvipi. Ewa baba mwana zvakanaka. Eh, ah, rega ndimbonoshawa shawa. Toona madzoka. Mungodisirawo munamato. Eoni. Ha. Zvekumba panapa zvakaoma. Izvezvi vana ndovapei. Zuro ndizuro ndandiri kwamai Shuma. Marimwe zuro kwamai Nhingi. Ah, ini zvakutondiremera ini. Tindodzokera kumba kwedu. Asi ndikadzokera vana vacho vanosara nani. Ah. Hatitozivi kuti ndoita Ah, ndodii? Ndandibvaenda kwamambo uko kwainzi kunodawo vanhu vekusakura ndimbonoona kuti zvakamira sei. Yo. Ah, vakomana vakuita zvakanaka here kumunda uku? Mwana wengana naTongai. Kune chakanaka here koko? Ah. Mombe dzangu zvadziri kuitwa kuku. Kudzona dzichitandaniswa nananzane. Nasekuru Tigere uko. Nenge wada kundiparadzira pfuma yangu. Ah. Asawira. pfuma dzangu. Ndiani ko? Asawira. Ah, Muri sei ko asawira? yesi sawira. Zviri sei? Ndakuda kutodonha. Chiko. Seberai tigarisane sei. Agara ipapa sawira. Seberai seberai seberai. Eh, Zviri sei? Muri sei ko apiri? Ah, ndizvaiti zviri sei? Muri sei ko pamba pano? Ah, pamba ndipo pauri kuona ipapa. Eh? Ugara. Ah, ende mombe dzamanadzo. Eh? Wadziona? Iwe. Aiwa ndiri kuita zvinhu zvangu kani, ndiri kuita zvinhu zvangu. Muri kumbozvigonawo sei apiri? Ah, ndizvozvo ndingazviitawo sei? Mbudzi zvadzo. Ah, hwai zvadzo. Mumusha menyu kuti kata kata kudai. Ah, zvese Huku zvese. zvadzo. Kubvira kudhara unozviziva inga wani. Eh? Kubvira kudhara. Ah, piri kumba kwangu ka. Chiko sawira. Taura kani muzaya chii? Manje ukataura akabata dama sawira ndinozoziwe. Ah, piri zvinhu zvandiomera. Taura kani sawira chii? Ah, ndiri kukanga Taura. waya. Uri kukanga waya? Unorevei kana uchiti uri kukanga waya nhai sawira? Ah, nhamo yakandirova piri ka. Yakaita kundirova kuseri nekuseri kuseri nekuseri. Ndakatsvinda tsvinda kudai sono. Ah, piri mukadzi wangu handi ndamungomusiya ndichingomuti ndiri kudzoka. Uchiendepi? Ah, ndimbobatsirikanawo apiri dai mandibatsirawo kana mambonipawo kana hwani chimbudzi zvacho. Ah, nemaziva andinokuita vasawira wangu ka. Ah, pana mabatsiro andingambokuita apo. Une dambudziko rekuti haudzose zvinhu ndikakupa sawira. Ah, piri musati. Une dambudziko. Kubva Ah, kudhara ndinokuziwa. Ndinokuziwa kubva ndinokumbirawo. kudhara. Chimbudzi chimwe zvacho. Unozwa kubvira kudhara. Ndakambokupa chihuku chimwe chete. Hauna kana kuda kuzodzosa. Uchikurangarira mazuva ayaya. Ah, piri ndibatsirewo. Aiwa, kana tingarambe tichiita hunhu iyoyo. Hakuna kana huku. Aiwa, kana hatingarambe tichiita hunhu iyoyo sawira. Uri mumwe wangu ndinozviziva. Asi hunhu iyoyo ah, handimboufarire sawira. Ah, piri ndibatsirewo. Dai waenda Kumba zvako kwangu sawira. hakuna kana chekubata. Ah, nekuti unokanganwa sawira. Unokanganwa chazuro Apiri. nehope. Apiri musadaro. Unokanganwa kunhu kwauchada kuzodzokera. Apiri ndinokumbira. Mama tokanganwa kachazuro nehope. Kumbirawo apiri. Aiwa, ndingarambe ndichiita hunhu iyoyo sawira. Ah, Aiwa, Apiri. dai wasumuka zvako waenda sawira. Ndibatsirewo apiri. Aiwa, kana sawira, aiwa, dai wasumuka waenda. Apiri. Aiwa, kana sawira, ndikutaura zvausiri kunzwa here nhai sawira? Apiri ndibatsirewo. Ah, uri mumwe wangu Hakuna ndazvinzwa. chekubata. Eh, aiwa. Mudura mangu hauna hamuna kana chekubata. chirimo api. Hapana changakwanise kumbokubatsira nacho sawira. Ndinokumbirawo Unokanganwa chazuro nehope sawira. Apiri. Wanga watokanganwa ipapapo. Apiri. Ndichifambira huku yangu imwe chete. Sawira huku yangu, huku yangu sawira. Watokanganwa. Apiri ndokumbira. Aiwa, kana sawira, kana. Apiri. Asi kumboita unhu iwoyo sawira. Apiri. Kana sawira. Apiri musadaro kana sawira nyange wakapfugama sawira kana. Apiri. Handisi kuzombodzora moyo sawira. Apiri. Kana. Apiri. Aiwa, ah usombo Apiri. aiwa kana. Apiri. Ah wait, mira ndichambofunga kwacho. Apiri. Mira ndichambofunga. Wait, ndati mira ndichambofunga inga wani. O muri kumbofunga nenyaya yangu. Eh, ndati ndichambofunga. Right apiri. Asi munokangana chazuro nehope ani munozviona ka. Mozokangana muchazoda kudzoka futi kwamunenge makamboita zvinhu zvenyu izvozvo. Ndakuenda apiri. Eh, enda zvako. Alright, mungofungawo nezvazvo. Eh, enda. Asi sawira wangu chichemo chake ndachinzwa. Nekuti takatamba tese kubvira kudhara. Chavanozongokanganisa sawira wangu. Wanozokangana kudzosa zvinhu. Ah, takambozviita pai pai pahuku futi. Akabva adzoka. Akuda mbudzi. Hanzi mbudzi imwe chete. Ndomupa. Sawira wangu. Sawira wangu usadaro ndomupa. Regedza. Ndomupa. Ah, manje mombe. Mombe dzangu kuku. Anogona kundibira sawira wangu, anogona kundibira ikoko. Anozoita zvekuti. Wenga iwe. Iwe. Wabuda vanenge vabuda vanofuza mombe. Anotasa mombe dzangu kuti amira sei. Uri sei hako? Aiwa ndiri right. Unoziva here mai vaya vemuraini medu vaya? Vapi vapi? Ava vanogara pedyo nepamba pedu ava. Alright, ndavaziva. Ah, takavanyarira musi uno apo. Ochi, Kurohwa kwavakaitwa nemurume ikoko. hanzi vadii? Ah, kuwanikwa zvavo vane chikomba mumba. Sandudzi. Ah, zvakaitika ipapo. Kuenda ndiripi nhaiwe? Ndakakutsvaga panguva yacho asi wakashayika. Inga chakatondipfuura ichi. Aiwa, dai wanga uripo, dai takaonerera tese. Ah, ndarwadziwa singaite nditodawo kutoonawo. Aiwa, ndakakudemba mumwe wangu. Ah, ivo vachinyanyawo. Kakazi kekutanga kaka. Vari sei vana amai? Ana mai vanofara zvavo. Ivo vavasiya vachiitei? Ah, ndavasiya vachitogadzirira kuti vaendawo kumunda kwavo uko. Aiwa, zvinokudzwa. Ko iwewe wadii kuendawo? Ah, ndachitotombouya kuti nditsvage hangu huni. Ah, shuwa ipapo hautauri, hautauri nhema. Handei timbonotsvaga zvikuni. Ah, shuwa tikasazvitsvaga isusu vasikana dzinotsvagwa nani? Ah, ipapo unoreva idi. Dai tatoita tati chimbi chimbi taenda. Idi ngatifambisei. Yesikani mudiwa wangu. Ah, yes kani maidi. Ndinoda kutongobvunza hangu kuti kwabva kupi yangu. Aiwa, kwandabva kutsvene. Aiwa, kwakanaka na kwakanaka. Kwakanaka. Ah, Asi haana ndagara hangu ndichida kukutsvaga. kana neniwo mudiwa wangu ufunge. Ndanga ndichitokufunga nguva dzose dzandanga ndichibva kuzasi. Oh. Nda nda ndafara maidi, ndafara nekukuona. Kana neniwo ndafara mudiwa wangu. Ndanga ndichitokufunga chinguva chese ichi chandanga ndichibva kumba kwedu. Saka nhai mudiwa wangu, wadii wambondiperekedzawo ndamboenda ndanotsvaga zvikuni. Aiwa, hapana chakaipa maidi, ndikuperekedza uri wangu. Saka inini hangu rege ndimbodzokera ndikupe nguva yekuti musare muchisasana. Ko nhai asawira, mabva mafunga kuti siya zvakadai here? Tadii tangopedzisa kwatanga tichienda? Maidei mudiwa wangu, wadi hako wamusiya hako aenda. Nekuti ndine zvakawanda zvandaida kukurukura newe. Asi handi mumwe wangu wandabva naye kumba. Ndanga ndichifunga kuti pamwe tinokusvika tese kuuno. Ah, ndachingokumbirawo hangu nguva diki diki. Aiwa, ipapo hapana chakashata mudiwa. Aiwa, kana uchinditendera pakanaka hapo mudiwa wangu. Musikana tone. Alright, ufambe mushe. Alright. Mudiwa wangu maide. Zvava zvakadii kuti pawareva kuti uda kutsvaga huni wozotsvaga hako chinguva nguva nekuti ndine nyaya newe. Mudiwa wangu, unoona zvichiita here izvozvo zvauri kuda kubhuya? Ah, handina kuona zvakaipa. Asi ndabva ndatenderana naamai kuti nditsvage huni. Haa, unozonga hauzoshaya zvekuvaudza, unongotsvagawo nyaya kuti zviitewo, asi ndachingokumbirawo nguva nenguva diki. Ndazvinzwa mudiwa wangu. Ah, handidi kunyepa, nguva ndoshoma mudiwa wangu, asi kuti unyatsozonzwisisa kuti ndokuda, uri pakati pemwoyo wangu mudiwa wangu. Kana neniwo mudiwa wangu ndinokuda. Ah, pakanaka hapo kana uchindida mudiwa wangu, asi uri muhana, ndife ndakurasisa mumwe wangu Maidei. Unoreva idi here? Handinorevesa. Saka zvava zvakadii kuti unogara hedu nechapa pa ndokurukura nyaya yacho. Ipapo handei. Asi handichatori nguva yakawanda, ndinongoitawo nguva shoma shoma tichikurukura. Ndinotenderana nazvo. Aiwa, kana pakadaro pakanaka. Asi mudiwa wangu Maidei. Ah, zvimwe tingataure hedu, asi amai vangu havagone newe. Unoreva idi here nhai mudiwa? Andorevesa, ngatimbogare hedu tichikurukura. Asi mudiwa, ndanga ndichitofunga hangu nguva yose iyi kuti ivo amai vauri kuti vanofara neni, wakambovaudza uchiti kudii? Ah, amai vangu ndakavatsanangurira nyaya iyi kuti ndine musikana wangu anonzi Maidei, asi pandakatsanangurira nyaya iyi waindishora, asi paya paya patakambotiza hanzvadzi yako yanga iri kuwa paya, wanga uri mugadheni waizviona wachitionawo mudiwa wangu. Zvanga zvakaipa hazvo kuti iwe neni tigarisane. Mudiwa, handioni zvawataura zvinenge zvive zvine chekuita nesu. Ko chii chakaipa ipapa nhai Maidei? Mudiwa, ko tikaonekwa nevanhu vemudunhu muno? Ah, tinongozama zama kuitira kuti tisangooneko, tinongozama zama kuitira kuti wasationewo. Ha, asi kutora chokwadi ndiri kurevesa hangu panyaya yangu Maidei, ha, ndiri pachokwadi. Mudiwa, unoziva dunhu rino rine vanhu vakawanda. Ipo pano patagara pajekerere, ko tikaonekwa? Ah, asi kuti pano wangationa here papa? Asi ai, nhasi kutomboona ah, pambone nyaya yekuti pano ah, kana musango rino ndofunga kubva tibve kwatabva uko, ah, handinomboona munhu kunze kwemusikana uya uya wanga unaye uya uya ako kwese kwatabva kwanga kusina vanhu, saka ah, zvangondiitirawo zvakanaka hazvo kuti ndingokwanisa kungotaura newe nyaya iyoyi muno musango rino. Mudiwa, inini ndiri kutya sango rino, asi kana wati hapana anotiona, ndinotenderana nazvo. Aiwa, kana uchitenderana nazvo, aiwa, ndinobva ndanzwa mwoyo wangu kufara chaizvo. Saka ndakuudza nyaya iyoyo, zvawatenderana nazvo, aiwa, ndozvigamuchira, kana ivo amai vangu vanozvigamuchira. Ehoni mudiwa wangu, ndainzwa nyaya yako, rega ndiite sezvawataura. Aiwa, ndafara mudiwa, ndafara, ndafara Maidei. Ehoni mudiwa wangu, zvawataura ndazvinzwa, rega ndiswedere nechepedyo newe. Aiwa, simbira hako mudiwa wangu, hausazonyanya hako kuvhunduka, hausanyanya hako kuvhunduka mudiwa wangu. Kudanana kwataitoita uko, aiwa, zvitora kuti titore chinhu chimwe chete mudiwa wangu. Unoreva idi here nhai mudiwa wangu? Aiwa, andorevesa Maidei. Shuwa here? Andorevesa. Ndakugara nechema, unokwanisa hangu kugara nechepamakumbo pangu. Unorevei nhai mudiwa? Ha, usatye kani, usatye kani Maidei. Kana takadai so titori nyama imwe. Idi here yauri kutaura iyi nhai mudiwa? Ndinorevesa mudiwa wangu. Saka ha unongokwanisa hako kugara pamakumbo pangu usatye. Ndazvinzwa mudiwa. Asi unozviziva here kuti Maidei ndokudisisa zvingaite Maidei? Unoreva idi here nhai mudiwa wangu? Haa, ndinoreva chokwadi, chokwadi chiri kubva pakati pemwoyo wangu. Kana neniwo mudiwa wangu ndinokuda. Aiwa, ndosaka ndauya ndichikurukura nyaya newe nekuti chikuru kunzwisisana. Idi here nhai mudiwa? Ndinoreva idi Maidei. Mudiwa wangu. Ehe mudiwa. Ungangonditenderawo kungokutsvodawo padama. Mudiwa, unoziva dunhu rino sezvandambotaura rine vanhu vakawanda. Tinoonekwa pano mudiwa. Ah, ndimbononoke nongoitawo zvishoma nekuti nguva Maidei ndo yandisingazotore yakanyanya kukura zvayo. Unoreva idi? Ndinotenderana nazvo mudiwa. Ah, pakanaka mudiwa. Ah, mudiwa. Tadii tachienda kumba? Haunditenderere kuti ndingokwanise ngokutsvodoke kupedzisira. Mudiwa. Ndakutokumbirawo nemwoyo wako. Mudiwa. Nekuti pandakutsvoda, haa waratidza kusafara mudiwa wangu. Mudiwa. Inhau yekuti ndekekutanga. Handiona hangu zvichirema nekuti zviri kumunhu wese, zvagara zviri kumunhu wese. Saka ungangonditenderawo? Ndinotenderana newe mudiwa. Haa, pakanaka kana pakadaro Maidei. Ewo ni mudiwa. Ee, mudiwa. Ee. Asi uri kunyara kani? Aiwa, handisi kumbonyara. Sununguka mudiwa wangu. Nekuti pandataura newe nyaya, zvanga zvichindinetsa. Ndabvira kuona uchiri kune chemhiriyo. Ipapo mudiwa wangu, handina kumboti ndiri kunyara. Asi ingoti chete inguva yekutanga. Aiwa, asi chanongofarira hacho ndechekuti wanditenderawo. Ende wateererawo zvandarewawo. Mukuita ipapo. Maidei. Maidei, ndikakubata Maidei haurarame. Maidei. Maidei ndikutumira ipapo Maidei. Maidei ndikakubata haurarame. Une shuwa shuwa iwewe. Iwe, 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 iwe. Wabva kumba uchiti uri kuendepi iwewe? He? Kunotsvaga huni. Amai vasara ukoko vachishupika kuti vabike, iwe uri kuuya zvako nechikomana mukuita zvekusasana kunoku. Amai ndikunovaudza ndikuenda newe. Ukapiwa mimba unoita sei Maidei? Handei kuna amai. Mai mwana. Vamwana. Maswera sei? Maswera, maswera sei? Ah, kwandiri kubva hakuna kumbonaka. Ko chii futi? Ah, zvinhu zvakandiomera mudzimai wangu. Ah, kana neniwo kwandabva zvina kana kutombonaka. Wanga waendepi chidzimai changu? Ndanoenda kwamambo kumbonoita mari icho zvino ndasvika zvichinzi pakaitwa kare. Ah, pandinotoita rekutonzi ndakafuga rangu ndega apa. Ah, zvinhu zvakandiomera mudzimai wangu. Ndiri kubva kwaapiri uku mudzimai wangu. Kwangu kuri sei hako? Ah, ndandichimbotaura nawo wanga wachida kundipo chimbudzi chimwe chete. Asi haa taonesana tikaonesana varamba kundipa chimbudzi chiya. Inga zvakaoma naye. Ah, zvakarema mudzimai wangu. Asi ndandine nyaya ndandinayo mudzimai wangu. Yeiko naye baba mwana? Ah, ndandafunga kuti torodza chigotuke chedu chiya chiya. Kudii? Tirodzeka chigotuke chedu chiya chiya. Ende zvakaoma. Ah, mudzimai wangu usadaro. Ngatingorodzei chigotuke chedu chiya. Ah, nhamo yandirowa mudzimai wangu. Hey, mai vangu vaira soko ivo. Saka manyatsogara pasi mukadzamisa pfungwa dzenyu idzi mukaona zvichiita zvekuroodza mwana wangu inini. Ah, ndadzamisa pfungwa dzangu ndichibva kwapi ndikagara pasi pemuhasha uya uri mumugwagwa meme. Inini hangu nemwana wangu handidi kunzwa hangu nyaya idzodzo. Mwana wangu achiri mudiki, musiyei akure zvakanaka. Zvenyu zvekuda kurodza mwana wangu bodo, ndaramba. Ah, mudzimai wangu nhamo iyo nhamo yakatirova panapa hausi kuiona. Nhamo ndikuiona baba mwana, asi mwana wangu hapana kwaari kuenda, achiri mudiki. Ndizvo zvawafunga izvi mudzimai wangu? Eh, ndizvo zvandafunga. Mudzimai wangu, mudzimai wangu, nhamo yakatirova hausi kuiona, tongochiroodza chigotwe chedu chiya. Ih, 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 zvambonyanyodiko. Inini handati hazvisi kuita ende hazvimbofe zvakaita, mwana wangu mudiki, musiyei akura. Saka nhai adzimai wangu, muri kuramba kuti tiroodze chigotwe chedu chiya? Nhai shewe, inini ndati mwana wangu hapana kwaari kuenda. Adzimai. Pano ndopaari kuzogara. Muda kumurodza nekuti ndiye Adzimai, Ndiye nhamo adi. yakatirova hausi kuiona. Yakatirova asi mwana wangu hapana kwaari kuenda. Mai mwana, hamusi kuda kuti tipiwewo mombe shanu here? Shanu dzekuitei pamwana wangu inini wandakazvara? Mai mwana, mai mwana, Ende ngatimuchirodzei munoshuwa. kani. Kuchirodza chiiko? Chii chamuri kuti chii? Chigotwe chedu. Ndati nemwana wangu hapana ari kurodza mwana wangu pano. Muri kutotaura kutoti mwana uyu haasi wangu, ndozvazviri kutotaura. Chero akaita wako haasi kurodzwa. Saka kutotaura kuti haasi mwana wangu ka. Mwana wenyu asi ndati mwana wangu haasi kuzorodzwa pamba panapa. Mai mwana, mai mwana, chimbonditeererawo. Ndati wangu inini wandakatakura mudumbu mangu. Mai kani. Uri kuramba uri mwana wangu aroorwewo. Mwana haasi kuzoroorwa pamba panapa. Haasi mwana wangu, ndozvakuedza kutaura. Ndikudzoka, ndikudzoka, inopera. Chandakatadza chiko pamba panapa inini. Asawira. Sawira kani. Sawira. Ndinongokuchema ndiwe. Yuwi. Ndinongokuchema newe. Kwatiko. Asawira zviri pamba panapa. Chii kani? Chii chaitika? Chii chaitika kani? Ndiudze usacheme Sawira. Chii chaitika? Usacheme. Chii chaitika? Zvimene zvandikona. Ewa kana tisaudaro chii chaitika ndiudzei kani. Ah, manje mukachema zvobuda here? Chii chaitika kani? Taurai kani tinzwe. Tione kuti todii. Taurai kani. Chiiko Sawira? Chii? Chii chaitika? Chimirai kakuchema nhai Sawira. Chiiko? Chiudzei ka zvaitika. Aiwa musadaro kani Sawira. Chii chaitika? Asawira zvakaoma. Chii? Maitweiko? Maitwei? Tauraika musangocheme nhai. Mogadzirisa sei nyaya? Tauraika. Ivo baba vaMaidei ava. Eh, ava kava eh. Ko vaita sei? Vada kundirodzera mwana nhaimi. Ah. Ndo nyaya yacho. Asi Ruru, ndimbobvunzawo. Bvunzai Asawira. Imimi pamapanana mune chikafu here? Hatina kana chekubata Asawira. Hamuna. Auda kurodzwa ko? Hanzi kwavapiri. Ah, zvakanaka kaizvi. Zvakanaka kaizvi. Hamuna papi naye vaSawira. Farei mwana wangu mudiki Asawira. Amai nemawandiro akaita pfuma uko kwapiri nhaimi. Hamuna memaita rombo rakanaka here? Iye Asawira mwana wangu achiri mudiki. Imba haangambokwanisi Mwana kuisimudza. kudiko. Onai memakudya panapa. Teta kutouya kwaasawira takudya nyama kapano. Yuwi, hamuzvionewo. Asawira musadaro mwana wangu achiri mudiki. Mudiki zvake asi asawira onai mamiro akaita pamusha panapa. Hamuna kuti teta uya azokumira tsvigiri kamuri here bhururu. Apa zvionai zvodadisa izvi. Ngoendesai mwana. Kudadisa pakuroodza mwana here Asawira? Ah, bhururu. Musangoomesa mwoyo imi. Hamuoni mwana anenge akugarika here? Imi mukuti dai anga ari Rudo ari kurodzwa maifara nazvo here? Fara chose. Pamusha teta kukwanisa kudya kana ndimiwo. Panyama hadzo taikwanisa kudya isi. Mazuva ese tichingoikira zvinhu nepfuma iri kwaapiri uko. Ah, musadara Sawira. Ingovhurai mwoyo wenyu. Musangoomesa mwoyo nezvisina basa. Mwana mwana mudiki kuita sei? Pamba pana me magarika. Nai. Ah, zvasawira vangu futi. Iwe. Ndakutadzai mimi. Mwana wangu achiri mudiki asikana. Ndazvinza tozviziya zvese izvi mudiki asi honai pamusha penyu zvapakaita vanhu vangokutaurai munharaunda umu hazvina nambomira mushe mufunge. Asaura vanhu ngavataura vasi mwana wangu bodo mwana wangu handisi kuzomuroodza kunapi. Ah, nai bhururu zvamhonyanyodii zvekuti unobva watadza kuti haye unoroorwa ikoko ungoifarira here nhamo yenyu nhaimi bhururu? Nhamo iri kurwadza saura asi mwana wangu. Ah, mwana udikwa chirega uchema ka tinyatsogadzira nyaya zvakanaka. Asi eh asavira ka. Nyaya yenyu ndiye ndaiti inzwei. Sezvo muri musahwira wangu ega wandinaye. Unozviziya wani. Ndimi munhu anondipa mazano nguva nenguva. Handimbokurasise. Ah, izvozvo ndozviziva hangu. Asi inini ndikutyira mwana wangu. Musamutyire. Ah, kuti kudaro. Musamutyire, matonaka imi. Zvinhu zvenyu zvaita imi. Ah, pana chombotyira apa. Naye asawira shuwa. Eh, amen. Vhura moyo, rerutsa moyo wako. Mwana aende. Tiwanewo kudya panapa. Yuwi. Muone zvinodadisa here izvi? Eh? Yehoni asahwira muchataura nababa vake vadzoka. Wakutaura manje ndokuti sahwira vangu kauku. Eh? Pese apa. Asahwira. Hauzvione? Aiwa zvakuita manje. Saka tagona here kugadzirira kuti tinomurodza rini? Rega nditaura nababa vacho vadzoka. Handizivi vabuda panapa chipopotedzana nenyaya yake iye Maidei handisi kutoziva kuti vaendepi. Aiwa pavanodzoka munyatsotaura navo zvakanakisisa. Muone muono wakanaka uyu nhai wauya pamusha. Zvakanaka izvi. Usatombofunge kana chinhu zvatoita zvinhu zvako zvakutoita. Asawira musadaro. Kukuza kani. Hako imi here ndokuzivai. Zvinhu zvacho here chindipa hangu mvura ndiende pane tuhuni twandikuda kutsvaga apa. Hewona asawira. Ah, sawira wangu here aingoda omesa moya kugarika kako kana imba yavo vachatichinja toita kuita madiro panapa kana imba yavo totogadzirisa zvinhu zvepano here. Ah, sawira wangu achafara nasawira ko mvura yacho muichera kupi ko yuwi makunonoka kaimi. Maidei. Oh, nhasi wakatsamwa? Handina kumbotsamwa mudiwa. Ndatoona sei wakatsamwa. Icho. Mudiwa. Mudiwa usadaro, mudiwa kani. Mudiwa. Mudiwa kani. Mudiwa usadaro, mudiwa. Inzwa mudiwa. Maidei. Eh, mudiwa. Mudiwa wangu Maidei. Eh, mudiwa. Ndinongoti undimbiso chinhu chimwe chete. Ndechei mudiwa wangu? Chekuti uwe mudiwa wangu zveupenyu hwese. Ndinokuvimbisa mudiwa wangu. Aiwa, ndinozvigamuchira Maidei. Unoreva idi? Ndinorevesa. Ndinoreva idi kubva pakati pemwoyo wangu. Ndinotenderana nazvo. Neniwo ndichaita sekudaro. Aiwa, kana uchitenderana nazvo zvichireva kuti tave chinhu chimwe chete. Mudiwa wangu. Eh, mudiwa wangu. Ah, ndinokuda kubva pakadzika dzika pemwoyo wangu. Uri svosvo randadya mhodzi yechingwa. Idi here ichi mudiwa wangu? Ah, ndinorevesa. Dai zvikaita sekudaro. Nekuti ininiwo ndinokuda nemwoyo wese. Dai zvikaita sekudaro Maidei. Nekuti uri pakati pemwoyo wangu. Ndinogara ndichingokufunga ndiurimo mumusoro mangu. Kana neniwo handimborare mufunge. Ndinenge ndichingokufunga pese pandinenge ndiri mudiwa wako. Aiwa, ndakazvipira kukuitira zvese mukurarama kwatichaitawo. Aiwa, ndinopanzwisisa mudiwa wangu. Nekuti kana inini chaiye, aiwa ndinokuda. Aiwa, kana zvakadaro zvakanaka hazvo. Baba mwana. Maswera sei mudzimai wangu? Taswera, maswera sei? Paswera sei pamba? Ah, pamba paswera. Alright, alright. Ah, pamanga musipo paya ndazosara ndikadziya nyaya yamambotaura masikati. Oh. Ah. Wazofungeiko naye mudzimai wangu? Ah, nenhamo yatinayo enda ndangofunga kuti aenda hake kuna vapiri vacho. Oh. Ah, wazobaya pamudzimai wangu. Wabaya. Tikudaro here? Ah, wapo wazondifadza kana moyo wangu wanyewenuka. Ndanga kutoshaya kuti hausiri kudivi rangu here naye mudzimai wangu. Ah, naishuma. Eh? Tanga rini? Ndanga ndakushaya kuti mudzimai wangu akurasika kudivi rababa. Ah. Eh? Zvakaoma. Saka toironga sei mudzimai wangu nyaya yacho? Ah, ko iye aripi Maidei wacho? Maidei? Ah, nhasi handina kumbomuona zuva rese. Ko chikomana Takunda chiripo? E, Takunda aripo, ari kuseri uko, anga achigadzira danga. Oh. Taku! Taku mwanangu! Baba! Uya pano. Amusoroi baba wangu. Gara apa chigaya changu. Ah, mai mwana. Totuma chijaya chedu chinodedza ka Maidei. Ndizvozvo shewe. Oh. Taku mwanangu. Mai. Ende unondidaidzirawo sisi vako Maidei. Wochimbidza, chimbidza, chimbidza. Totito. Ah, wandifadza mudzimai wangu. Kwapiri uku. Chokwadi here shewe? Kune zibhuramani riri kwapiri uku. Ah, zvashumba asikana. Hmm? Ndariona ndichibuda patachimbotaurira nenyaya yembudzi. Saka ndoramukoda iroro. Iroro ndo rinongatotange kutofudzwa kutinwa richitouya. Eh? Zvakaoma hazvo. Mudzimai wangu. Wandifadza moyo wangu wanyewenuka. Ah. Eh? Zvakaoma. Ndafara singaiti. Zimombe ratichapiwa uko. Zibhuramani. Ndorandiri kuda ndorichatotanga kutotinwa richiuya. Ah, zvashumba sikana. Eh? Ah. Upenyu hwedu hwachinja kapa. Itaura ini. Pane shango yandakaona mudzimai wangu. Ah, kana neni pane nhumbi dzandakaona kwamai Mukanya uko. Nhumbi dzakanaka hadzo idzodzo. Mudzimai wangu upenyu hwedu hwanaka hwamutara. Ah, takutongozadza danga apa. Huku zvadzo, mbudzi zvadzo. Mudzimai wangu. Eh? Ah, kana neni ndiri kunzwa kufara singai. Eh? Ko zvivhitivhiti. Ah, mudzimai wangu. Dai chibhuramani icho changotinhwa chichiuya nejaya rangu. Chatotanga kutouya chibhuramani ichocho. Ah, ndachida chibhuramani ichocho mudzimai wangu. Hanzi ndachida. Ah, gore rino richazadza matanga. Kana kurima kuchaita nyore gore rino. Ah, kunoita nyore. Mudiwa wangu Maidei. Eya mudiwa. Eya, kana wakuenda kumba kwenyu uku, ah, uzondirotawo haa nekuti uri pakati pehama. Yii, kwaiva kutsvagei kuno? Maidei, mama vari kukudedza kumba uku, iwe utori panapa. Yii, tongai ndambokuudza, amai vanenge vakunditsvaga kumba uko ndakuenda. Ii, shuwa mira. Kumba. Mira kada iwe. Dai iwe. Ko iwe ndiwani kwe? Ah, iyo, iyo, iyo. Ah, zvakaoma. Ndinovimba kuti uchafamba zvakanaka mudiwa wangu. Ufamba zvakanaka. Mbeu gore rino ticharima. Aiwa, kana neni ndiri kunzwa kufara zvisingaiti. Maswera sei baba namai? Esikani Swera mwanangu. mwanangu, swera here? Maswera baba. Baba ndanzwa kuti mandida. Hongu ndakudana mwanangu. Kwakanaka here nhai baba naamai? Ah, hakuna hako kunyanyoshata mwanangu, kwakanaka hako. Ewo ne baba. Eh, nhau iri pano mwanangu, ndanga ndafunga kuti tokuroodza kwaapiri. Ih, baba mafunga kundiroodza neiro dhara riye? Ndo zvandatofunga mwanangu. Hai, inini kana ndingamboroorwe nedhara riye. Maidei, haurambire baba wako zvavanenge vataura. Tarisa nhamo iri pamba panapo. Saka uda kuti tiite sei? Amai, iro dhara riye ndoro ramafunga kuti ndiroorwe naro? Iroro dharero ndokwauri kuenda. Ih, ina amai. Mangwana makuseni tiri kumukirana natete vako kuenda ikoko. Ih, ina amai, handingamboroorwe nedhara riye. Asi kuti todii Maidei? Handiziva hangu, asi ini dhara riye bodo. Chidzimai changu, ndakambokutaurira kuti mwana uyu haasi wangu. Ah. Maidei, hona wakunditukisa nababa vako. Chiiko iwewe? Ari kupikisa zvandiri kutaura inini, baba vake. Maidei, Amai, mangwana makuseni ndati tiri kumukira kuenda kwawapiri. Kuda kana kusazvida ndozvasarudzwa nababa vako. Asi nhai amai, maona ndiri nimupedza nhamo yepamusha pano? Zvawakubvunza Maidei hazvisina basa newe. Baba vako neni amai vako ndozvataona kuti ndo zviri kuita. Ndozvatarangana, ndozvatarangana. Gwaye ngaaende kwapiri, ngaaende. Hai, inini kudhara riye handisi kumboenda. Hai, izvo ndozvandaramba. Asi uda udii? Ukasaenda kwawapiri uda udii? Inini amai, Mudzimai handina wangu, kwandiri nebhuramani Chekutaura randaona. hapasina chekutaura Maidei. Mangwana tikuenda newe. Chekutaura ndo pasitorina hapo. Maidei, zvataronga ini nababa wako ndo zvauri kuzoita. Handiti? Mangwana tiri kuenda newe kwawapiri, kuda kana kusada, ini nababa wako tona zvakakodzera kuti uende kwawapiri. Chete. Amai, neniwo zvandataura ndizvozvo. Inini zvekuroorwa navapiri Izvi bodo. Ini Izvi. handisi kuzoroorwa navapiri. Ndakambozvitaura izvi. Ukuda kudii? Ah, ini amai handisi kuroorwa Haasi mwana navapiri. wangu, ndakambozvitaura. Saka iwewe kuti Ndakambozvitaura simukira izvi. newe here? Iwe Maidei, dzoka Mudzimai pano. wangu, nebhuramani randaona, ndakambozvitaura kuti haasi mwana wangu uyu. Ah, nhai Ndakambozvitaura izvi, ndakambozvitaura kuti haasi mwana wangu. Nhai Mwari. Ndakambozvitaura izvi, mudzimai wangu, haasi mwana wangu uyu. Mwana wenyu uyu. Haana kurayirwa mwana uyu, haana kumborayirwa, haasi mwana wangu. Mwana wangu inini akarayirwa ini. Inga ndinorayira. Haasi mwana wangu, ari kuramba zvandiri kutaura inini. Ah, vana vadiki. Mogara naye pasi, mangwana kwapiri ndokwaari kuenda. Ndichataura Kuzvida kana naye, Chef. kusazvida, kwapiri ndokwaari kuenda. Sarai muchigarisisa Chef. nyaya iyoyo. Ehoi. Ini zvepamba pano. Ha. Ndazvitadza ini. Ah. Baba vacho vakutiwo mwana hasi wangu. Iye Maidei wacho ari kutiwo handisi kuda kuenda kwavapiri. Ndini ndaa pakati penyaya dzese. Kungoita mukadzi kwakaoma. Ah. Amen. Kwapiri ndokwaari kuzoenda hake. Sawira. E, watii sawira wangu? Haa, ndadzoka zvakare sawira wangu. Haa sawira, handidi kukunyebera. Kana wadzoka nenyaya yako yakare iyi yaka, dai wagara hako wadzokera sawira. Aiwa, ndauya neimwe sawira. Kana wauya neimwe, taura tinzwe sawira. Ah, dziri seiko mombe dzako idzo? Mombe dzangu ndidzo waunoona ipapa pasawira. Eh? Mombe Ah, dzangu ndidzo chibhuramani icho chihombe icho chine zimusana rakadai icho. Ah, nechimwe icho sawira. Eh? Nechimwe icho hachisi chimwe chete kasawira. Ah. Ndine pfuma dzangu sawira. Ah, Namanjuma ari apo iwe. Eh. Usho usho. Ah, Haina pasaidi sawira pehwai idzo dziri apo idzo. Aiwa, ndine pfuma dzangu Ko sawira. mbudzi zvadzo? Eh, aiwa, zvese ndinazvo sawira, zvese. Ah, sawira wangu. Unozviziva kuti takarongeka panapa Uri ingawa. kungozvigonawo sei sawira wangu? Ah, mushe mushe sawira, mushe mushe. Ah, sawira wangu. Ndenge ndiripo pamusha sawira, ndenge ndiripo. Ah, uri kushanda sawira wangu. Kushanda kupo sawira. Eh? Ona huku idzo. Ah, sawira. Madhadha zvawo. Nhai sawira wangu. Kwakanaka here? Ah, sawira wangu. Wakungochiva uri zvinhu kushanda. zvangu sawira. Au asi wakuroya kani? Ah, sawira wangu. Ah, sawira, machiro Uri akuita zvinhu kushanda. zvangu handisi kumbofara nazvo. Eh? Sawira, ndinenge ndichikutyira. Matoke ayo, hanga idzo. Nekuti iwe uri munhu asinganyatsowane sawira. Fambira chinhu chimwe Sawira chete wangu, uri panzvimbo. kushanda. Sawira, ndati taura nyaya yako Ah, uri wafambira panapa. kushanda. Ah, sawira. Kuzve uku zvauya kupi? Sawira. Zvauya sei? Taura nyaya yako Sawira. Ah, Sawira ndauya nenyaya yakanaka. Yeiko Sawira? Sawira. Ndafunga kuti zvinhu zvazvakandiomera, maomero azvakandiita Sawira wangu. Ndakaomerwa. Chii nhai Sawira taura. Ah, ndakaomerwa. Taura. Kwangu hakuna ana chekubata. Ndiri kuzviziva Sawira, saka ndo saka asi wadzoka kunyaya yako iyayi. Ah, Sawira zvinhu zvakandiomera. Hakuna upfu hakuna. Saka wati tozviita sei Sawira? Ah, dai wangondipawo chimwe chete chekubata Sawira. Sawira ndizvo zvinhu zvandiri kuramba Sawira. Ndazviramba kubvira kudhara zvinhu zvauri kutaura Sawira. Ah, ndibatsirewo Sawira. Kana zviri izvo zvawafambira Sawira ka. Nzira ndiyo iyi Sawira, unogona kungodzokera kumba kwako Sawira. Aiwa Sawira, nyaya yandauya nayo wapiri. Unokwanisa kungodzokera kana kumba kwako. Ndauya nenyaya. Usade kuramba uchindipoka nenyaya isina nebasa rese Sawira. Usade kuti tipokane nezvinhu zvausingazokwanise kudzosa. Apiri. Chii nhai Sawira, ndakakutadzirei? Ah, ndakakutadzirei? Mashandiro amuri kuita ndo. Haudzose zvinhu, haudzose zvinhu. Mbudzi imwe chete. Sawira, hazvisi zvandikuramba here Sawira? Ah, hazvisi zvinhu zvandikuramba here? Apiri. Chimbudzi imwe chete, chimwe chete. Saka ndiyo nyaya yako yawafambira here? Aiwa, inyaya. Saka taura kanyaya yako. Apiri nyaya yandafambira. Eh, ndandafunga kuti zvinhu nemaomero azvakandiita apiri. Eh, ndanga ndati ndokupai chimhandara changu chiya chiya. Ah, chimhandara chako chiya chakanaka naka. Eh. Chichuku chuku ichi. Eh. Sawira, aone wauya nenyaya yakanaka iyi. Aiwa. Ndidzo nyaya dzavanofanira kutaura nesu wapfumi Sawira. Saka Ah, wanga watitozvitarire Sawira. Zvinhu zvandiomera. Wakutaura manje Sawira, wakutaura manje Sawira, wakutaura manje. Apiri. Ah? Ah, zvinhu zvandiomera. Wakutaura manje. Saka wati Unoda upenyu hwakanaka hwekufamba Watito- wakabata chitsvimbo. Eh, aiwa zvishuwa Sawira, zvechokwadi chaizvo. Eh, Tanga tangofunga kuti kana muchikwanisa kana kutozviita vhiki rinoteera. Rinoteera irori Sawira. Eh, vhiki rinoteera irori. Ya, Sawira. Tawirirana. Eh, aiwa vhiki rinoteera iroro. Saka panyaya dze Ndinokupa wani chibhurama icho Sawira. Eh. Ah, ah, ah. Ndinokupa chimanjuma icho. aiwa icho chibhuramani icho Sawira chakanaka chine zi uyu zimusana zihombe icho. Sawira, Watiko Sawira? chibhuramani icho chekutanga, Eh. zvimbudzi izvo chechipiri icho ichi ihanga here hanga idzo chechitatu Ah, Sawira usiwa kuzvinyanya. here. zvimatoki izvo izvi Saka kuita mupfumi yato mhosva kasawira. aiwa Wakutaura zvaunoda ka ipfuma yangu iyi kasawira. sawira aiwa Ah, Sawira. Hautaure zvaunoda Sawira. Chandiitira. Tawira na Brahma iro nehwani chigotokoto icho Sawira. Chete ndozvatawirirana chete pachimhandara chako chimwe chete chiya chiya. Ah, sawira usatidaro Aiwa ndozvatatowirirana Sawira. Havasisina kuchinja kwatichaita apa Sawira. Alright, saka pfuma yangu ino here Achingouya chete Sawira. achingouya Eh. Tobva kunakisai Sawira. saka tinozviita vhiki riri kuteera Sezvamariwa Sawira. Alright. Saka eh, sawira aiwa tawirirana Aiwa tawirirana Sawira, tawirirana. tawirirana Eh, sawira aiwa, ndino- ndifambe kuchiri kuchena sawira Eh, aiwa temukai kuchiri kuchena Sawira. Alright, sawira Ah, kwakutaura kwemasawira manje kawo kwete zvekunditi ndipe chimbudzi chimwe chete ndinozokudzosera sawira anochiwanepi nematambiriro anoita sawira wangu apa ndo pauya nenyaya yakanaka manje chipandara chimwe chitsvuku tsvuku chiya chiya Ah, pasawira wangu andigonera sawira wangu andigonera Ah, zvimabhurama zvimabhurama nechigotokoto icho ngazviende ah apa ndanaka manje apa ndakuonawo mudiwa wangu wekutandara naye ndiri panapa ndanzwa nekugara ndega pamba panapa Ah, ndanditombonotema chibawe umu ndakunzwira tunzara ndimotema chibawe mumunda Eh. Hanzvadzi yangu unoona sei machena aya tapinda kaya hanzvadzi. apa tapinda anonzi machena Aiwa mukwasha tinotenda. Tinotenda. Chigutendei kuna iwe. Aiwa, tinotenda. Ah, tinotenda mukwasha. Aiwa, kurerutsira mhuri kauko. Eh? Hanzvadzi yangu yanga yanzwa nenhamo. Ah, mombe iro zibhuraman iro. Aiwa, Wamborona here pamusha pa- atete? aiwa, pamusha pakuvaraidza hanzvadzi. Aiwa, Pamusha rari yenyu pakuvaraidza. zibhurama, rari yenyu Eh. zibhurama, musazvitye zvenyu, rari Chijaya yenyu. changu uri kudei? Egotokoto iro. Aiwa, ah, kana Kudai. mbatya tichapfeka. Nayasawira. Ah, Kudai raita. mweya. Mbatya tichapfeka. Mwana hanzvadzi yangu. Aite zvako. Mwana hanzvadzi. Mukakupa Mwana vana hanzvadzi wenyu, yangu. fuma kuti ange ndei. Anditi, Aiwa. aiwa, mwana hanzvadzi yangu adadisa. Saramba. Ii, aiwa, Ah, ndinotenda. mukwasha wandigonera. Aiwa, Aiwa, ndinotenda. tese mukwasha. tese. Kana nemu mandigonerowo chichukuchuku chechi. Handiti wangoona kuti Aiwa, chizukuru changu anongozvityirawo. chitsvarakadenga. Eh, aiwa, ndazviona, ndazviona. Tsvarakadenga mumbuwani. Aiwa, mandigonera, ndanga ndanzwa ndikugara ndega, ndanga ndanzwa. Aiwa, ndizvozvo. Aiwa, ndongotenda. Atete, Wachifarira Atete. chibhurama ichi kubva Atete kare. muri kudei? Aiwa, wachifarira. Atete sarudzai chamuri kuda. Inini, inini hangu zvangu mukangondipawo kana zvigotora zvitatu. Eh. Inini ndinototenda. Ah, Aiwa, ndombokupayo Alright. chimwe chete, ndombokupayo chimwe chete. Ndanamboisa chimwe chete kuna kuna tezvarawo. Mukwasha nemawandiro akaita pfuma yako wandiudza kuti ungandipe chigotora chimwe chete. Aya, Sauya Sawira, ndakambomupa chimwe munozviona chete. sei? izvo zvazviiti. Aiwa, zvoita ingogamuchira. Aiwa, asawira, aiwa, asawira nemiwe imimi ndinofanira kuita madanha iye mwana hanzvadzi yangu. Eh. Ah. Tozviziva. Aiwa. Chaunoda. Ndinosarudza zvese zvandoda hanzvadzi. Aiwa, Ah, takabara mapiwa tese kani. mwana uyu. Ah, mwana wamai wangu haungatadze kusarudza chaunoda. Aiwa, ndinosarudza vanhanzvadzi. Eh, chijaya changu Sawira, sarudza. sawira, musi makundinyanyira here. Handichangotiwo mhuri yekwambimbi-ndoga ndongoipowo chimwe chimwe chete chigotokoto. Aiwa, sawira haudaro. Icho zibhuramani zviri zviviri. Ndizvandikutaura kasawira, ndokupai zvimwe chete zvimwe chete pamhuri yese yekwambimbi-ndoga iyi Aiwa, but sawira. munenge maita basa mukwambo. Ah, sawira mutende pakadai Munenge sona. maita basa mukwambo. Mukwasha wanyanyondidzikisira. Tisakangane mazipi edu. Isu tinodya mazipi. Unopenga here wewe? Anopenga here mwana wako uyu? Sawira. Ndo zvaanoda mwana mwana wangu. Chijaya changu ndo chijaya changu ichi. Isiso Ndo chijaya chako here sawira? Ndo chijaya changu ichi. Ah, chijaya tafanira kukuziva chijaya. Eh, ndo chijaya Ah, changu. ndichaita sekudaro. Iye mukadzi wenyu abva aramwa kuya akasi akatsamwa nenhau iya. Ah, ndisi kumboziva kuti mudzimai wangu akabatikana nenyaya. Ai, ndakazvitaura ini kuti hanzvadzi vakadzi vamunotirorera vaizvezvi zvaripi kwa mwana achirorwa. Eh? Aripi? Ndatozvishayawo mwana- Ah, sawira, mwana wangu. munoudzana kudini kone madzisawira enyu? Tete havaterere. Ah, Havaterera. ambuya wangu wandirwadzisa. Tete sei havatereri. Aiwa, aiwa, kunyadzisiro. Ah, ko iye ngirikini ngaapindeka. Nguva Eh, dzikufamba ngaapinde, ah, idzi. ngaapinde muudze apinde. Ah, mwana hanzvadzi yangu uyo. Chishushura ndadya, chishushura ndadya. Aigwa, icho. Ah, Zirume ziguru harinyari kusekerera zvinhu. Iwe, Munhu pavanhu uri kuti iwe? vakuru. Uyu. Uri kuti? Uyu. Pamukwasha wangu. Pamukwasha wangu. Chinyara iwe. Naisawira. Atete. Vanhanzvadzi. Vanhanzvadzi. Inini zvangu handidi kurasa hunhu muno ndakazvitaura mukadzi wenyu haraire vana uyu. Iwe Eh, unoreva ndinozviona. chinyi kwa iwawa chaunorevera Ndinozviona. pamberi pevanhu vese. Atete mungagonera rume guru hombe Iwe. Iwe. Rume guru rihombe rechiko. Nhamo iri pamusha uiona. here? Nhamo iri pamusha usi kuiona. Ndakambotaura kuti asi mwana wangu. Ai Ndakatombotaura. ndiri kutozviona. Ai ndiri kuzviona sawira ndiri kuzviona. Ndanyarara atete. Ndinobvumirana hangu nazvo zvamataura. Asi murume wenyu uyu wamandipa mukuru. Funga nhamo iwe. Uri kuzoenda. Funga nhamo, Kwapiri. funga nhamo yekumusha kwenyu usati wafunga nezvako iwewe. Uda kuti tidyei pano. Ehone atete. Indava iwe, indava asawira. Vana ava asawira venyu varipi? Ndivana Ndosaka ndichipopota Tsura ini. yana tete. Vanomboda nevana vavo. Ah. Handiti tinenge Chavaudza. tichingonzi tinoroya here tiri Chavaudza kwatiri. mwana wavo uyu. Kwapiri ndokwauri kuzoenda. Ndakakutadzirei maidei. Kwapiri. Ari kuenda kwapiri. Vanhanzvadzi Ai, maidei, ndakamutadzira. zvinofadza here mukwasha achiita kunyara kwakadai sokushoda kwerudzi. Nyadzisisa pachena ipapo. Ah, rairai vana mhani. Ndakakutadzira chii Brahman, maidei. hausi kuona Brahman riri apo. Atete. Atete ndati ndazvinzwa. Chijaya changu ari kufanira kutoenda kwapiri. uyu. Saka nhai muzukuru wangu, ndinobvumirwa kushanya kumba kwako muzukuru pese pandadira here muzukuru? Handidavire ndotaura newe. Munoshanya atete. Ah, saka kundinyararira kudii kwamanje uri kukuenda? Ah, Kwapiri ndokwaari kuenda. mudzei. Kwapiri. Nhai shamwari yangu. Newewo ungabva wandidarawo. Ndandichitoti ndiri kutemba newe pamwe ndiwe uchandimirira panyaya dzakadai. Naiwe nhamo hauionei. Haioni. Asahwira wako ari kudaira. Hauoni nhamo? Hauioni maidai nhamo iyi? Hauioni? Mwana wamai wangu ari kutozoenda kwapi? Ah, muudzei inini handidi zvekuda kusiya ndanyanganya nyanganya pamusha panapa. Munondiziva asawira. Munondiziva kuti ndinorasa hunhu. Ndinorasa hunhu pano vanzvadzi. Taurai nemwana wenyu uyu. Mukwasha usasuruware zvako mukwambo. Usasuruware. Dzichiri mhwere idzi. Ah, maita basa atete. Aiwa ndizvo zvomukwasha. Munenge magona atete. Vachiri vana vadiki havana chavanoziva. Havana vana vadiki zveshuwa. Nekuti pfuma yangu ndanga ndishaya kuti ndinoishandisa chii. Zvino makuwana zve kwekuishandira. Aiwa maita basa atete. Aiwa atezvara. Ah, maita basa. Aiwa tinotenda mukwasha. Tinotenda. Aiwa maita basa. Maita. Aiwa mwana hanzvadzi yangu iyeye adadisa. Adadisa. Kwapiri kwapiri. Kugarika. Eh, mwana wamai wangu takudya mudya. Ah, ndiye Mwari, ndiye Mwari, ndiye Mwari. Aya mukwambo tinotenda. Zvatendwa izvi. Tinotenda mukwambo. Tinotenda. Hameno kuti mutupo ndiani mukwambo. Aiwa tafara kana neni. Kupinda muchigiri uku mwana hanzvadzi yangu. Ah. Mudya ndigere. Ii, takadekara zvedu. Eh, chirongwa chedu chafamba zvakanaka mwana wamai wangu. Aiwa chirongwa chafamba zvakanaka. Eh, aiwa. Aiwa chafamba zvakanaka. Ah. Eh, chero mudzimai wako anga asipo zvake. Eh. Yatishoresa. Aiwa. Rorai vanhu vane hunhu asikana. Aiwa uyu ndichamurayira uyu. Haafaniri kungoita samai wake. Mai vake vatinyadzisa. Unenge wagona mwana mwana wamai wangu. Aiwa tanyadzisiwa. Ini handakufara. Handakufara. Hanzvadzi, handakufara baini. Hamuna kufara. Aiwa. Ndakufara ini. Aiwa anouya mudzimai wangu achauya. Anouya. Kuita kunge asisazodye zvinhu zvachona zvatasirwa nemukwambo. Ndimuone achibata kakwiyo. Aiwa tinotenda. Aiwa tafara chirongwa chedu chafamba zvakanaka. Tete. Aiwa chafamba. Ah, Eh, nguva mukwasha. nguva ndofunga dzafamba tete. Aiwa dzafamba. Aiwa aiwa mofamba zvakanaka. Zuva rakupinda muna mai warera Mofamba sawira. Aiwa, zvakanaka, shuwa. mukwambo. Aiwa shuwa. Akuita zvekuti tichienda. Aiwa mofamba zvakanaka. Titore svusvura ndadya yangu ima. Maidei muzukuru wangu. Sezvatawirirana svusvura ndadya yangu. Maidei Maidei. muzukuru wangu usacheme muzukuru wangu haikona kuchema ndokudinikwa uko. Tete. Akuchema kukura. Kudinikwa saka totambura Akuchema uripo here? kukura. Totambura here? Kukura. Asawira. Akuchema kukura. Aiwa aiwa haikona kuchema Aiwa, Kusangana nemudziyo. Aiwa maita basa matendo. Tipewo nhumbu Maidei sina. Simuka tiende mani wemuka ndapenda kumurume wako iwe. Simuka simuka. Hande itoni. Tikuperekeze. Aiwa maita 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 mosara mushe mosara mushe. Zvakanaka sahwira ndichakushanyira. Famba zvakanaka mukwambo. Saka chinokuwanai. Mwana wako akaita sei? Akaita sei? Zvitaurirowo. Ndakatombotaura nemudzimai wangu kuti mwana uyu haasi wangu. Aiwa akaiwa kuba kwedu iwe iwe chimwana chakafanana neni. Asi unhu hwake hauna kumira mushe. Aina handina kuzvifarira ini. Amai vacho vatsure. Asingafara. Ai inini hanzvadzi. Eh. Ndaona chigotora chiri panze Eh. chakakura. Eh. Chitema tema icho. Eh. Aiwa iyi motondipowo hanzvadzi. Aiwa hanzvadzi kufara ndafara inini. Ndine kufara. Kana neni Nekusuwa. kufara mwana wamai Aiwa mukadzi wangu. wako aninyadzisa. Asi chana ndafunga mwana mwana wamai wangu. Mm. Toonesana toposahwira wani womwana wangu. uyu. Idi mune magona Tompo- ipapo. Tomuwanira chimwe chete chatinomupawo. Magona mabayani nemukamwa ipapo. Asawira. Maona zvaitwa nemumwe wenyu izvi. Eh. Ndizvozvo zvatinodawo kuuyawo kudzimba dzenyu tichiitawo toombera kudai Eh. kudai. Nhamo inoda kudzingwa mumusha. Mwana wamai wangu. Ah, ndaziya nenzara. Regai tinogadzira tinoona Aiwa, kuti vari panze apa ndaziya vapedza nenzara. kubika here. Tione kuti todyei. Semwana wangu kuti handafunga kuti ndokubayirawo chigotora chimwe chete icho. Ha minge maita basa baba. Aiwa, usatende mwanangu, usatende. Mwana wangu, Toidyawo mari hanzvadzi yasisi. yako iyi Hanzvadzi yako yatiitirawo chinhu chakanaka. Zvinoverengwawo kamudzinza. Haa ndafara mwanangu. Ya, zvinoverengwawo mudzinza. Eh, saka takuona kuti tonowerenga zvimwe mombe dzedu dzauya. Eh, Tione dzakakwana here. Eh, handei mwanangu. Naiwe iwe chikomana iwe unotsvageiko ipapo iwe chikomana iwe iwe ndiani ko wako nhai maidei handei maidei handei haiwe mukoma dai iwe unoda kundiuraya iwe waunodiura maidei Handei mudiwa. Mudiwa handei unouraya munhu kani mudiwa. Mudiwa kani ayi. Mudiwa wauraya